Columbus Makumbe panoto napo. Ndiye akamboita manager kwa John Chibadura. Akumashure huko. Yanga iri network busy ja hiyo. Kanzi waenda kunoita show ku Mozambique na John Chibadura. Reketi nzo chicha kaitika ikoko. Vakadzi vako Mozambique handisi vaitora John seahiro. Saka chakaitika ndechekuti John akaenda nemukadzi vaidana naye. Ndobva abatwa zvakanaka, akabikirwa chikafu, makuseni akabikirwa good breakfast, everything done. John manje kuti achibva pamba ipapo asina kutenda, anga asina mari. Mari yakanga nayo yanga iri fake US 100. Ndokupa mukadzi uyo. Handiti apa mukadzi ndokuzviona ndapuwa chi fake padana kutaura. Pakubhaibhisana manje. Handiti John akati beta kureurura. Handiti akati aiwa maita asisiria maita but fake dollar. Saka nemukadzi sure John sikipe manendo. Kuna kuti sikipe manendo kuti chikoenda ndakupa chi ifirapo. Ifirapo. Was akabvisa hembe at one time zvende ku Mozambique. Lutu. Zakuita se. I think ndofunga ka. Tingati malaria but akakumura zvese akakanda akatanga kutamba kuti wa asina kuveka. Pari muri ku dressing room yekanti muwano kuchikafu uko. Dressing room. Saka mimi sema members mayena vanhu vakamukavha vakamuvhara vakatora zvinhu vakafara. Yeah. Vanhu vakamhanya vakakavha wanozi. But akazoita basi after that. Kwati mama akutodzoka kumba. Akwata kudzoka. Papa kudzoka kumba. Isi Mozambique yakamura boss. Handisi. Promoter akaita utsi. Yakaita kuti instrument itase iende inyure. Instrument yanyura. Yakaita kuti imba itase inyure. It was all of Mozambique. John's downfall was Mozambique. It was Mozambique. Everything is done for in Mozambique. Sa promoter ngaro kupi? Mozambique. Promoter ndiwe Mozambique. Mozambique akangwarisa. Saka join mama agreements aita indisipo. Handisi. Mamwacha emunyudza. Like Mozambique I didn't participate much. Handisi. Was normally kana achinga achenda na Mozambique ndaingoto zvangu zvavana na promoter wakwayo itai zvenyu. But unozozviziya chachikwereti. Ndopachine chakuya kwa muri. Yeah, kiti atachwa. Woenda kutobhadhara. Andinoona. Rose Chinese kwekwe aigona kupuwa mari in advance. Andika. Mari yodyiwa. Isina kusvika kwa muri mimi. Yeah, isina kusvika kuti mama members. Vanhu vazonoridza uko. Kunoridza kusina mari. Muchifungidzira vamwe mari yazobuda. Hapana chaiwe. Hapana, but it's common with Zimbabwean musicians. Hapana, it's zvinhu zvinongogara zviri pachena. Azvichinjike katrend kacho usanyeperani. Akachinje. Hakuna andakubhadhara nomwe. Even mari yekuma records chaiyo. Handisi. Inoitwa zvemugege. Asi kushanda tuchashanda pamwe chete. Yeah. Greatness. Saka unongoona ndo pazvinongonetsa.
akurise kunyanga kwanza atakachibata chimuti nakoza zvakare kamo aita wanda kavengere panyanga apo